Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tinda kuchikwa indira shumba indonzi roti kanda chikara choira matundu taraure kuberekwa nekungagomere musiri wondedzimbawa totenda ini ndoitwa George Mukutiri muchibva kwani kudunhurani ndichibva kudunhuro kwa mambo Makumbe ndiri mubhuku kwa Mukutiri kuri kubhoyera ndinozvitenda zvose kune mombe dzangu ikoko anodzitora ndakuda totenda mombe dzane makore anopfuura 5 dzichadzakwe achikwekwetewo maiwe enda ndiupandire madhara anoti kumbarume totenda makapinda mukati memusha muchiti imi makaberekwa nevabereki venyu mukati memusha wekwenyu totenda asi musha wenyu makare kare waitwa chikaranga chaibatwa mukati memusha wekwenyu ichokwadi asi nhasi zvaakukushayisa zororo ichokwadi zoro rangu nderekuti vanhu nhasi makare chero waita chikaranga asi nhasi hakuna chichimhisikidza ichokwadi chikaranga ichanga chakachena makare kare asina nhasi uno kune vakuita chikaranga chematende asina kucheka mukati memusha ichokwadi ndakanzosudaro mukaranga iwe wonditeverera zvandiureva ndaramba rinozonzi mangwana harina kunzukeiwanga waripo ndati mukati memusha wemurume uyu mune matende ekuti vanhu vese vanogona kufa pagore panofiwa nevanhu 3 ichokwadi gore richinomarira kuti raakunopera panofiwa nemunhu wechina ichokwadi gore ravhara ichokwadi ukwanza mwana totenda ndinomuzvizira kwete ndinokutaura zvisipo kwete gore rinodini rinopera patoitoito paafiwa nevanhu vanganai vanhu vechina vechishana anenge achirwara ichokwadi ndiye kaanozopona asi kupona kwacho ndiwe nanhasi uri mutenda ichokwadi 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 unopanzwa ndinotende unoziva here kuti uri pachijahana ndakanzosukudaro kupa yekuti uparare maparare akaita vamwe mukati mezinza rekwako ichokwadi makazinza rekwako haridi rakanaka mukati meupenyu hwekwako ichokwadi nyangwe nemukaranga chaiko rinomutsa muromo mukati memba ichokwadi nekuti haudiwe kuti unge uchigara nemukadzi ichokwadi nekuti unonzwa kusema mukadzi wako zveshuwa pachidimbu unonzwa kumuitira hasha zvokwadi pamwe pacho unotodai watora banga wamubaya afa zvake ndotenda unonzwa ndikuyo ndotenda pamwe pacho unonzwa moyo uda kuuraya mukadzi nekunyeperai kwete unonzwa kuda kumuuraya mukadzi akagarapo mbuya mukaita zvekutamba mumwe semuchauraiwa mazuva ndiri kutaura nemwaka ndiri kutaura sei ndinorwara asi handirwaribai ndotenda ndokutaura zvandiri kutaura pano ndakagara pana ndotenda mukaita dzimweni dzenguva dzekuti mukabasirikanwa ndingaimberingaimbana murume uyo anokuuraya zvichokwadi asi chichakuuraya handiye chichakuuraya imi mweya wakagara paari ichokwadi wengozi iri mukati memusha wavo nekuti mumusha make makazara mhondi dzaiuraya vanhu nekuuraya vanhu nekuuraya vanhu ndotenda wakambozvinzwa ndasada mbozvinzo zvangu musha wako wakauraya vanhu vazhinjiwe ndotenda munonzwa vanhu handiri kunzwa vanapa pamwe pacho vanhu hamunotoziva dzimba rino wakauraya vanhu vari vanhu vemusha make kusaziva wangu paunse ndiri muduku unzwa ndiri kudara ndotenda chinokutuma kuti chero ukaudzwa chinhu chodaka chakadaniwo nemukaranga unoti anditadzira rega ndimuuraye chii ndisingaziva kuti zviri kuitika unofunga mweya upi nemukaranga agara pangobarira vana mapatya ndofunga kumunitsa pamwe ndichofunga kuti imba yacho dai yaparara ndozvandaitofunga kuti adai yaparara nemunitsana kwatinofiita kana mimba yacho chai because pane handizivi kuti nekuti
azvindondinetsa kuti sei unozviziva here kuti mumusha mako mune makona eropa? ndakangonzwa kudaro. Unozviziva here kuti mumusha mako mune makona enyanga inobaya vanhu? Ndakangonzwa kudaro. Unozviziva here kuti pandiri kutaura pano nhasi iwe hautenderwi kuwaka imba yekuti unoita mukadzi wekuti unochembera naye? Ndakanzwa kudero sekudaro. Mukadzi wechingano uyu awechi vane vana awechi4 wechi4. Saka uyu ndiye ane ropa rakanyatsoreruka chairo kuti muurayi. Kwete handisinge iri kuratidza kuti inenge yaramba iyi. Ndosaka muri pano kuratidza kuti raramba kai? Roza radi? Pada mwana wewana aingouraiwa yasingadi. Nguva doko yako ndeyekufara nemukadzi, nguva inoteera ndeyekumufungira rakaipa. Ndonyemba here mbuya ini? Handi muripo pamurume wenyu? Hamunzi muri uri? Hamunzi muda kuuraiwa vana vavo, ivavo vabva muno hamunzi havasi vakewo? Zvingani zvamunoimbiswa kuti muchazviona? Zvekuuraiwa zvandiri kutaura zvingani zvamunoudzwa nemurume nehama dzake pamusoro pano? Haisi mhosva yako muzokurege ndekuregerei. Inawe yengozi iri mukati memusoro kwako. Zvaikuya hofu zvirimo mukati memusha wako iwe. Ndirevereyo zvandinotaura. Zvaikuya hofu zvirimo mukati memusha wako. Muzapedza chikafu mukati memusha zviriko. Zvinonzi zvii zvaigaya hofu. Zvigayo. Hazvimo mukati memusha wako. Zviriko. Zvinohengeswa nyama hazviko here mukati memusha wako. Mabhucha ako here mukati memusha wako. Vana vangani vakabudikwa nengozi iye zvinhu zvandikutaura pana. Asi kusaziva nekuti ndiri muduku handinocha nenichiziva ndisekuti handigareko. Namai vangu shawa wakamboita mbonderewo? Kwete. Wamboramo? Kwete makwangu haisandamborarwa. Wambobaya munhu nebaka? Kwete. Zvino zvaoda kuti ngozi iyoyo yakagara pauri kuti ione kuuraya mwana wemwana unoziva kuti mangwana zvinoipa. Asi zvinhu zvandiri kutaura pano mumusha mako hauzviziva here? Semwana kudiki zvimwe zvacho ndozivawo zvimwe zvandaiti mukufambawo mandaingoendawo ndichingotsanangurirwawo kunzi handifanira kuita mudzimai nemudzimai wandakapiwa. Kune unodudzawo ari kushandisa even neziya rangu kuti iye apfume ndichitambura. Ndo here zvinozokutuma nhasi uzofunga mweya wekuuraya? Kwete saka mweya unokutuma kuti uuraye nhasi wakambozvibvunza kuti unobva kuti kana kumbofambira ndotoshiya kuziva kuti unobva kupi? handizivi kubva kunoda kune vanhu vanosimudzira mhepo dzacho handizivi kuti zviri kwanguva. Muri kunzwa nyaya imwe varume vaviri vauya nevana mukanzwa mai ava kufa kwavo musanotsvaga munhu ndeuyu nokuzvinzwa hunge achinge aramba kubatsirwa nini, asi kana achinge abvuma kubatsirwa nini chamubatsira pasina izvozvo ndo mweya uri mukati memusha wake. Maka ndiri kuona zvinogayisa ufu zvichinge zvakaurayisa vanhu, ndiri kuona zvinohengeswa nyama zvichinge zvakaurayisa chii vanhu. Ngazvidayireuka nesingazivisi kuti cheka mungokura ndizivo nokuti kumberi kwangu kune vakuru vanei pamusha pako. Vanenge navababa vangu vazhinji vachine mari dzavo vane zvinhu zvavo. Inini baba vangu vangodzama madzamiro vakaita ndiri muduku zvinotondishungurudzawo zvekuti pangu vachi ndakamboda kuti tarisa mabvurira umutasi wako nandibvurira so taura nyaya yako zvakanaka ungagone kundiuraya kwete gugu kwendiseu zvinobva zvadii. Saka ndenzi baba vangu vakangobekwa Ruhwane. Saka vamwe vese vana ukwambuya vadiki vakatorwa nasekuru vangu. Saka kuti baba vangu vakangodzama zvisina tsarukano. Zvinonzi mukwasha ivapo pakasvika pakunditaurira kuti ndandine 14 years. Ndo mavigiro amunoita here baba venyu vaigwa $20 kumusoro kwavo. Inini ndikabva ndapiwa $20 vanyikini vangu vese vapiwa $20. Inini ndikabva ndadzosera hembe dzandandapiwa handisa mari yacho
muhomwe pandaidzisira modrop zvikanzi mwana uyu akangwarisa kubvira inini. Saka kubva ipapo vana bamunini wangu wacho ivavo ati kubva pangodza mabobo chaunobata zvinoendeka. hapana mukadzi wako kuti unoimba nini here? unovimba neni here? havimbe neni. Bvunza mukadzi wako kuti imba achiri kuida here? imba uchiri kuida here? ita hanzi nasekuru kwete. hani nasekuru kwete. Right, pamusoro changani. Tingaedzerwe. Iyi nyaya inoda ana tete nani kumusha uku handizi. Regai mubatsirwe dzimwe nyaya dzine chekuita nezvemhepo izvi. Zvemameseji amakabata emafoni aya. Ayo. Ndiyo haiperi. Haiperi. Asi pane kwainoperera. Mukadzi nemurume. Haiperi. Mukadzi nemurume basa ravo ndera kuti uyo achiti zvakati, mungoti zvakati, mungoti zvakati, mungoti zvakati. Pane nyaya hombe yamakatishedzera yekuti vana vange vaine chekuita nekumakuva. Mungakurukure nachangamiriro tinyatoinzwisisa kuti iripo here vantu hakuna nyaya yakati. Icho kwadi. Nyaya yakaitika ndeyekuti mwana akauya mukati mumoko mangu aine akamboya mukomeri aine 2 years. Kubva azotorwa nobva atorwa namai ake nobva aendwa naye. Asiri apo. Aendwa naye mwana uyu akanogara ikoko. Akazouya mumoko mangu last year. Gore rapera muna August. Auya mwana akasvikira mumoko mangu. Ndichifamba nemwana akanditaura kuti adedi ini handidyi mhuka ine makumbo 4. Chero mhuka yese ine makumbo 4 handidyi. Ndikati kwenda asi waidya kawanikwa ngombori kuno uri chero mudiki. Zvikanzi ndakanzi naguku handidyi. Ndobva handiti dedi ndine mapiritsi andinawo andinofanira kumwa. Aya mapiritsi aya anga ari mapiritsi kuti akabatwa chibharo aine 7 years. Saka abatwa chibharo akabapiwa chirwere ndobva apiwa mapiritsi achinyepa mai avachinyepa kuti mapiritsi ebiliasia. Tikabata ndataona tikanobvunza vanoshanda kuchipatara kuona kuti mapiritsi edzi. Tabva ipapo mwana akazotanga kutaura namai navamwe gogo vatanga tina vasipo. Vangokarorwa mumusha mana mai vemwana uyu musikana. Ndobva ati tinoenda tichitorwa nagogo everyday panapa. Tichienda kumakuva kunodya nyama. Saka tadya izvozvo kumba kuri kumusha taipinzwa mazorovera so taibviswa hembe dzese nagogo vari vazukuru vacho vari 6 vaipinzwa vakapfeka tumapendi chete vachinogara chidenderedzwa vakapfunya chisero vachipiwa hari ine ropa vachinwa. Zvakaonekwa nemuroora anova ndogogo vatakanga tina vatakafamba navo vatakambokushedze tikatorwa vhidhiyo tinavo. Zvikanzi ezvinezvi ndajoinisa mwana mukomana uyu kamukomana kangu kakatojoiniswa kanga asingaende pamatwins avo vakaenderwa navo pamatwins ndo pandakavhunduka mushure mekunge vaendeswa pazororo paipai. Mwana ndobva ati mama nhasi ndaenda nana Tuku anagogo vati titakure ana Tuku tiende navo kuzororo kumakuva. Saka vana vasvika ukapiwa zviropa nezvikanganwa hama nekuti anzi nyama dzese dzangwatinzi angakwanise kudzidya. Achingopedza kudaro mwana achienda kuchikoro mai vakatora mwana vachimubvisa pamba. Mwana abva atanga akaita honye dzega dzega menyu nedzakafundi nadzo mumapikicha acho honye menyu nedzisina chinaenwa kunge ane 3 months asina kubviswa. Asi manheru aitomuchinja mapamba makuseni wakatomupa pamba rido. Saka zvadaro izvi ndakazoona kuti zvinhu izvi zvitori serious pakuti ivo vakabva kuti tanzi tine mission yekuti tinofanira kuruma bata amai muromo tovaruma apa. Kana tavaruma apa amai vachangoita kaburi kadiki chiburi ichocho havaite 3 days vanobva vafa. Kune matwins avo uyo anenge akati simbe yanzi timurume chigunu tongomuruma mbichana chigunu chobva changoti chigunu chechi changoboka aenda 3 days obva afa. Ndopa ndakavhunduka ndikati no rege ndikufonere ndipo ndakakufonere mukoma kuti ndio zviri kuitika. Ndira ipapo mwana yaro taina vese ndati mwana uyu ari pano aitaura kuti aita zvinambo vari pano Zotikana mukomana wacho izvozvika anozani anonzi Millicent vese vari 2 vakomana vaivita Vana vasiri vana vamai. havasi vana vamai
ende mukomana wacho mubvakata pafunga zvinhu ezvinezvi akungoita zvibhora mumiri meso chaita chibhora chobva chaita chironda chinobuda hurwa unonhuwa zvisingaiti musoro wese izvi akangoita zvibhora meso zvekuti kushaya kuti tingati zvitsinga here zvigoita here hazvinzwisisiki. Zvakakura zvakadii vana? 111 109. Saka mukomana akamanja pandakazoona kuti chokwadi mukomana akabva akatanga kutaura kunzi nhasi taenda tichitakura magogo vauya vakati mutsvairo wenyu unogara papi. Mukomana akati unogara paseri pesofa kuseri kwedho. Patora mutsvairo ya musikana ndobva anzi ndiyakaenda akatakurana vakakirana pamutsvairo pana gogo vari murusero rwavo. Musikana ndobva panodonhera mama wacho akatoratidzwa neno kaparadzobva wakadonhera padhuze nemvura vachida kuenda kuzorora. Kamukomana kaindobva kanzi nagogo wacho chimboendawo tone pamberi drive kamukomana bva kagona zvikanzi ndomuda nekuti adonhe nekuti ane secret wekuti iwe hauna secret. Pinda aunogara uko kumwe ari nemukomana kuti akanodii anonzi Delight angonesa Delight wasa ndiye asara nevana ndiye mukuru mumba mune vanhu manu uyu ndiye mukuru nopedza matarizo une makore mangani 11 alright nditaurire amsi mwana chii chiri kuitika nagogo gogo vauya vachititora tichienda kumakuva kunenzi kuzororo. Vauya vachititora vakatiisa pachisero tichienda kumakuva uyu gogo tobva tasvika gogo pane pavaitisiya so tobva uyu Blight nagogo vobva enda makuva vavhura makuva vobva vauya nemunhu tobva amene anenge erekana achekeka egani tobva tatomudya kumusha taitsika nazuva kana zakumasai agara kumwana kana zakumasai pane gogo aibata hari neropa taipinda mba nekumashure tichifamba nemashure sika tapinda mba webva taunganidza udaiso tachiraundi gogo bvagara pakati tobva gogo abva vatimwisa ropa riya kana vanhu vavata toenda kumakuva tevhura vanhu todya vaisi kuvhura nei pamakuva gogo kana uchiri kurangarira ndichaziva mukomana maita sei nagogo zvamutsa vanhu gogo vaizotitora vaititora semutsiro vavanoita vanhu vatinoita vanhu toenda mumakuva totanga kumutsa vanhu tavangovaonawo vamapisi tatangodya maenda nei kumakuva maenda nei taenda nemutsvairo nerusero mune makagara pamusoro pemutsvairo muchibhururuka pamakanzi murai mama hanzi munodzipa mamenyu madzipa kudaro mavaruma apapa ane odonha pasi hanzi munokwira pasi ofamba maruma odonha pasi maruma hanzi munodzipa hanzi ana tu munongoaruma mobva mati pamwarumwa nemumwe wake saka maida kunzi mudye mama nana 2 saka mazano muchiri kuenda mani nguva yakareba makapedzera kuenda rini kumakuva vachidatanga kuenda uchechi ivo gogo vakati chii pavaitoda kutoya pandainanatirwa pavaitoda kuya vabva vadonhera muroti uyezve zvinonzi mwana uyu anoti kana vaenda unorara
Anoti zvinoitika pafoni zvetinoona pafoni anoti iye paruoko rwake anzi unotoona zvese zviri kuitika even papi pese paruoko rerudyi. Taura kuti zvii zvinoitika paruoko pavo. Gogo hamino chinhu zvavakaisa vabva vati kanoda kuona zvinenge zvichitauriwa nevanhu kana zvaunenge uchiitwa kana kuti zvanei ndichiita unongobaya ruoko rwako waisa pini yakafana naya mama wako kana uchida kuti unotoona zvese kana uda kuti mama wako vajoinedze unongodongerera pini yavo weiona vejoinisawo. Saka iwe waitombombaya paruoko wotoona zvinhu zvinenge zvichiitika. Waiona chii chawakamboona? Ndatoona gogo vari kumusha pavanenge vachida kuya tevaona but pavanouya vachitimudza ona mama vanombozvinzwi kana kuti pone munhu auya vanongouya achingotimudza. Ko uyu mukomana wakamujoinisa sei? Akajoiniswa nagogo. Ona gogo. Alright. Saka munenge muri vangani pamunoita izvi nagogo? Tiripo 3. Iwewe nehanzvadzi yako nagogo. Saka ropa iri ramunonhingirika iri ramunodya kana kunwa kana kudya nyama dzevanhu munotonzwa kuti maguta? Ropa racho rinenge rinoti salt. Zvekuti akasvika pakutaura kuti akaita kuti vanhu vasadyi akakanganisa nyama yemunhu inotesta zvakanaka zvisingaiti. Mwana aitotaura masa. Nyama yemunhu ndio inotonaka? Nyama yemunhu inonaka? Kukunda iyeyo? Pavakati hamudyi, ndo pavakati hamudyi mhuka. Alright. Hanzi nasekuru nyama yemunhu inonaka kupfuura yemombe. Nyama yemunhu inonaka pasalt. Okay. Saka ivo gogo ndo vakati hamudyi nyama yemhuka ine makumbo 4. Saka kumusha manga musingatodya nyama yemhuka yemombe. Kana raisi chairanga singadi kusirwa naso panodyo rakadaro rakaita jena kudaro. Zvoti kumba uko amai acho aitopinda bisi. Gogo atotaura nayo ndiwapa? Amai vakabereka amai vemwana. Kumusha kwe alright kwete kwakwewo. Alright. Pana ambuya vakuru kudhara. Saka andi murikuona moyo mune dare hombe. Dare renyu hombe pane ramuri kuruvana simba renyu riri kuwanda pakurovana nemukadzi achisiya dare huru. Miraitirauri mataura kwenguva yakareba handiri mazviona. Hamuna kurova mukadzi kamwe chete handiti sekunzwa kwandaita kuti zvakamboitika zvinogara zvichitoitika sekutaura kwamaita mega imini. Dare renyu moyo rakasimba rinoda kuti musimbe mubatsire mhuri yenyu iyi yamakatobara nemudzimai asiri uyu ane zvakewo. Asi dai maisa simba iroro mukurwisana nedambudziko rine vana iri mungadai muri pane chimwe chikamu. Ati muri kuzvinzwa? Tosaka tati ngatimbomirei nyaya dzana titi dare chairo. Mune chikonzero chamuri kugarira nemukadzi uyu kunyange muchiti ipambi ichocho munozochigadzirisa kumusha nezviri kuitika pavana venyu avo. Mudzimai anogona kurongedza achienda achiti kwangu hakuna izvozvo chimbotanga wapedza zvikwako izvi ndozoita asi ari kuti shingirire kunyange zvakaini nyaya dzakewo nyaya. Saka nyaya yamuri kuisa pamberi ndiye mukadzi ka muchikanganwa iri yevana venyu. Hani mavanzwisisa? Ndikuona musana uri kuita sei? Wakatanga rini? Watanga muswa 2 titaurire kavana hapana yamunoziva chakaitwa nambuya nepamusoro pemusana wekubonya. Paakatouya madhezi acho ndanga ndisati ndakurwara ndakazorwara muna October but makumbo angotanga kupisa ndiri basa chama kupisa kuti makumbo ndatombobuda musana unonzi mapills akaita 2 months 2 weeks asingachiramba kudzokera basa kudzokera kubva ipapo
andabvira ndasombodzwira basa nemusana wacho ukatongoona kuti patongonobatoti nditongodoka ndakangodaro nokuti ndiri muroad mutauni ngamo ndatombopinda bhisi because mumwe mwana wangu anenge aida kutakurwa neni saka zvokuti last weekend but one yacho iyo mwana uyu aita akarohwa neskeraton zvakayazomurowa mumba akati usiku isina njirohwa akamuka ndofunga azoerera akaswera asina kusununguka akangorara akangoneta zvizhinji anonzotorera mama wake ndo ari tuze nawo nekuti moya morova imi nhasi tine vana vari kutsakakura nyaya kuzoningirika aisironzera tinechinhu ndiyo tinechida zvaizongoitikawo nekuda kwekuti pane zvinhu zvinenge hamene zvinhu zvinenge zvangoitikawo nekuda kwekuti pandikasasimba chaipo mudzimai uyu aidhambanasa ndakazoona kuti aitomboda kutondijuna maningi aida kutopeta semukadzi kundijuna maningi aya nekuti anondishora kana pane vanhu zvekuti tikasvika pane vanhu vechirumiso ini ndisisiri chinhu bari asi kana ndapamba manyindo panoita seanondida zvoiti nezvoti taitobvita maconversation ekungotaura kuti akasi zvese izvo unenge uchitaura izvi unenge uchizwana kupi but handizivi kuti chii. Alright, tinozodzokera kuna sekuru kuti vabate dare revana. Amai, ndambonzwa sekuru vachikubvunzai kuti imba munoida here? Inzwai, kuramba munhu haisi mhosva. Akana. Ende haisi imba yenyu yekutanga futi. Munogona kuzoti ari pamwe ndanyanyarika ndichingogarawo masi ndinge ndisingadi. But mune matambudziko akasimba muri vaviri anoda zvimwe nyaya dzatiri kunzwa idzi. Ndiri kushamisika mese muri vaviri nedambudziko ramakatarisana naro munowana nguva yekurwa, yekushorana, yekushoropodzana pavanhu. Kureva kuti dambudziko iri rine vana iri muri kuritora kunge dambi. Mese muri vaviri. Inzwa tataura. Ndati matambudziko aminawo baba naamai amakatarisana nawo muri kuatora kunge dambe. Nekuti kushorana kwamunoita nenguva yamunopedza muchinetsana yakawandisisa pane dambudziko ramakatarisana naro. Ndashamisika munoziva. Makutaura nyaya yevana. Ndozodzokera kumashure ndichinzwa zvamanga muchitaura. Ndinoona kuti vanhu havasi serious. Handifunge kuti dai pambobatwa nyaya yechifambi nasekuru nemhirishonga yemba menyu pamusaka pedambudziko rirapa. Indamberi manje. Andatowa mberi. Ndatowa mberi. Kwandamberi. Ndatowa chinyi? Pamberi. Mberi. Iyi nyaya yevana iyi. Ndatowa mberi. Omba rume kana uchinditendera. Ndiri kukumbira onambo yava. Vari kupi? Vari kukaroi kunzi kwazangarari. Kwazangarari. Kwani? Karoi tinofamba sei? Chino waitenda nechinui kwana shumba nemagunje pedyo panosvikika. Robert mabubu makasununguka here kuti muende nini panyaya? Tinoenda. Vana kavari kutaura Levana. nyaya iyi amene Robert muri kuiona? Iombe. Haisi nyaya doko. Iombe chaiyo. Kuti mwana wacho ubatwa chibharo izvo anotomwa mushonga pavari kubva ari grade ani 7 years kusvika zoiswa mandiri mwana achitwa mudzimai. Nani? Amene mama yacho inogara ikoko. Kwakazangarira kuti abatwa nechi? Anogara muvillage imo. Step brother. ndiye akamubata chibharo. Ane makore mangano? Apa ane 11. Apa akatanga kubatwa ane 7. Ane chi? Akatanga kubatwa ane 7. Sakuroti pesa paito Ndizvo ine naye mwana iyi. Aikuita se? Uyu gogo pangoenda kuchechi. Gogo ngenda kuchechi udaro. Uyu zvoba zvambisana uchitsvaira mumba nokorobha kana wapedza wenda natamba.
ndobva ndatsvaira ndobva ndapedza ndobva ndakoroba ndobva ndapedza ndobva ndati mukombe ndakuenda kuna tambo kwandodziwa kunzi hapana kuorwedza ndakuda zabva wandimhanyisa wabva wandibata wabva wandipinza mumba mavo vandipinza mumba mavo wabva wandibvisa bhurugwa rangu wabva wandikwira pamusoro pangu. Moyo mwana ataura izvi makaita senini takaenda kumapurisa takangomirira mapurisa ukaro yakangoti tichakufonera kutaura kuno akabata vachona mai vachona varitoda varitochinja nyaya munozwa here kuti nyaya iyi iri kutaurwa iuro ivo iri kusvika kwanamwe unorwadza chaivo zvokuti anga akuvata nenyoka mwana munoda here handisa mbuya wenyimi munoda here kuti ndati munonditendera here kuti ndinoona munhu akaita zvino ichokwadi tinotenda sekuru toda kuti zvizidzikinurwa nekuti papa pesa pakapa varume toita chirangano hatiite chirangano ngatiite chirangano totsvaga zuva rakasununguka iyi nyaya isingafaniri kusiyiwa varoyi ngavapfidze muno muzimbabwe totenda chaita kuti muzovawane vachiuya pano pamukova ende mhepo yacho ndiyo yanga ichivatenderedza kubva makuseni ichokwadi azoti iyo iyi yanga ichivatenderedzai kubva makuseni saka nayo mukomana iwo unotopinda nambuya kunorwe wotopinda nambuya kunorwe mamuchita sena nyara usi unoenda kunorwe mamuchita sena mbuya wako pakungotsavana ngati panenge pane gura pakati taitiri pakati pane otanga kudaiso vanhu munhu achimuka andi panenge akunogona wamisa wanoita sei wanoita sei tinodaiso kana vanotari kumutadzirira andika vanotishedza andi tatauye tatatanga wabatsira kudaiso andika wabva vanhu wabva munhu iye andika obva muka andi obva adakudona andika obva aisa chisero ani tatanga musumudza tichimudaiso andika obva enda pasaidi pedu tatanga omuona mapisi ndomutsirwa tinoitwa kuti imunomutswa sei nongomutswa tichidadze momhamutswa momhatomuka kugara wobva watomuka kugara zvakaita ita tunhu zvomuita kana muchimutswa tinodaiso tinoti chimuka ani tinongomuka handitine takavata so andika tinoita kungovata so andika tatangomuka ngodai andika tatatongoenda nemukati handidho nenge rinovhurwa noukuka topinda nopinda nomaenjisi apa pamwe pasina dho pasina dho ndopavanopinda koiwe musikana mamuka sei tinomuka tichida itaitoni tinzwe gogo vanotimudza etidai vachidaiso vachishedzera chimukai tomuka gogo tevamhanyira gogo tepinda neapa padho apa pasiri kwekuvhurika pasaidi topinda papo topinda napo teuya tigarisa pachisero chavo teenda totogarisiwa pamwe so togogo toabula toenda kuvevhura makuva wabvura makuva nyama modya modya nyama inonaka inonaka nyama yemunhu mbishi kati yakabikwa nenge sinobikwa nenge yakaita nenge tori mbishi munozviona sei kuti mbishi nenge sinotombeisiwa kana pamoto gogo anotaimira pazvinonzi kwaitika rufu vobva vakuenda vobvaona munhu wacho paari kuvhigirwa manheru tozoenda iya handii varume aunoona munhu iyeyo ndichifaniko mdzimu mambo anodzaniro
Robert. Sabhuku. Anzani sabhuku imo. Sabhuku kamchenga. Kamchenga. Vana amai vevana vari. Uyu mwana waikoyo. Amai uine mwana avakasiyana. Ana mai vacho. Saka vana vaichengetwa vese nana. Uyu ndaigara naye akasingaenda. Yakatozoshamisika kuti mai vacho vakumutara kuti mwana uyu akuita sei? Uyu mama vake musikana ndo vakanga vakatora mwana ukamuisa kuna mai vavo. Saka uyu kwaakazoita paakauema ndo pakazojoina uyu. Amai vemwana vari kupi? Vana vanogara kuairport asi vanenge vanoshandira kwaMurero. Anotoenda basa rekwamurero. Ndo vaiva adzimai venyu. Ya takangofambidzana kuti zokugara. Aiwa, ndo vaiva adzimai venyu here vamakaita navo vana. Hongu. Mune nhamba dzavo dzefoni? Ya vanadzo. Tipeiwo. Miranda kamerero uyu. Muchazopiwa Mira. Makaudza here amai vemwana zvotaura nemwana? Vakazotsanangurwa nambuya unova mukadzi wehanzvadzi yake wateka naye izviti mukadzi wehanzvadzi yake akatorambwa nemurume nenyaya yekuti wakati wafumurira mai vedu. Vaudzwa amai vemwana vakati kwamai? Kwandiri navana kutaura neni vana kutaura namai. Saka chandakangonzwa ndechekuti vakati vari kuda kukumbira mwana. Saka mai vakati zvavada kukumbira mwana vada kuchinja kuti mukomana ari kunzi akarepa murume akanzi akarepa mwana wangu ari kunzi vada kumuchinja. Voti anzi mwana wazvanzi yavo akaita sei? Akarepa. Kuti mwana wavo. Vaida kuita mwana ataura nyaya yake iyi. Imimi sababa. Makataura here namai vemwana wenyu mudzimai wenyu kuti chii? Mai vacho vachizwa ava kutaura neni. Vangati vanotaura nani? Amai. Saka asi chandakamatana takangoita ndikuenda kupolisi. Tikanoripota nyaya. Mwana akaenda kuchipatara akateswa kusvika zvese zvapera kusvika tazi musungwa wenyaya kana abatwa kufonera. Amai matwinzi. Makazviziva sei kuti vada kuchinja nyaya yemunhu akabata chibharo? Makoti anova akambobuda achitaura. Akazondigira magaba aimwiwa nemwana. Makoti akauya akangondifonera akati ndoda kuuya ikoko nyaya yaiti pafoni. Ndikati alright. Zveshuwa akabva auya. But anga akauya nemagaba angapiwa nemwana. Tichinzi uzonoratidza mama wangu nanzidza kuti ndomaperesa andinomwa. Asvika kumba uno Makoti akaburitsa magaba. Abva aburitsa magaba apa mwana angaisirwa maperesa e2 anga akangoiswa mutibepa tumapera abva aiswa mukesi. Zvikanzi ndiye bless yanongomamwa everyday na6 kusvika 2 dzakwana. Zvadaro saka takaona kuti maperesa aya ndiye chirwere. Saka takabva taendawo panext week pane vamwe dhokta takabva tavabvunza tikanzi maperesa anomwiwa nevana anenge vari pachirongwa enda zvakafamba sei? Ndavatsanangurira tabva zvanzi apa mwana anga asina kana bhuku haana kana chii. Tabva tachiitura disini ndabva ndakuzotira kumba ndina Makoti pandagara nemwana pasi ndabva ndati Makoti iwewo uyu muchi muzukuru wako ngaatsanangure kuti zvonii anyini kwandiri anogona kunditya nekuti ndine mai chimbotaura nemuzukuru. Makoti akatora muzukuru abva ataura naye mwana haana kutaura. Ndabva haana kutaura ndabva ndazotora mwana ndabva ndatogara ndina Makoti naye. Ndabva ndamubvunza ndabva mwanangu chii chakaitika? Hapana here munhu akambokubata kana kuti akambokuvherengera kuti akambokushungurudza? Mwana haana mbosoro zvokunyenyeredza. Ndakaisa foni yangu paauto record ndichiti mwana anogona kuzondichinjira ndichiti handizoudza ruteti rake. Mwana akangotaura vanonhu vandisvakanzi mama rega ndikuudzai chokwadi ndakabatwa nehanzvadzi yangu namukoma Loti. Ndikati unomuziva here Makoti? Makoti akati zvikanzi zvoni andibata kudaro ndakaudza gogo akati hazvitaura. Ndikati komapirisi chakaitika zvikanzi mukoma vanomwa. Saka pandakabatwa gogo vakaenda neni kuchipatara ndichibva ndasvika ndichibva ndabayiwa. Zvadaro mwana ndopaakauya. Ndikati alright hazvina chimhosva bva kupolisi. Tasvika polisi mwana achibva abvunzwa abva atsanangura sensu raakangotaura kumba.
tabva tapiwa zvikanzwika mama mafunga kudini ndikati anachitanga kuda kuti nditarise mwana zveshuwa akabatwa here then tozosimudzira mberi. Tabva tapiwa tsamba yedu tabva taenda kuchipatara. Tabva ndaenda ana makoti mwana achibva asvika achibva atariswa abva atorwa ropa mwana abva aonekwa ari negative. Abva aitwa DNA zvikanzi mwana ari negative. Mwana haasi zvikanzi mwana ngachisiya mushonga. Abva atariswa nadhotora mwana akabatwa. Vabva vanyatsotarisa mwana vabva vati akabatwa. Asi chakazondishamisa panguva iyoyo handina kuda kuvhura bhuku. Ndatova kumba anopa ndikazovhura bhuku ndiri kunyorona bhuku rakanyonzi zvoni there is no evidence. Kwenga dhokota vakataura kuti mwana akabatwa kumubhuku vakazonyora kuti zvoni there is no evidence one. Ndichibva ndavavinga vabva yakangotsikwa-tsikwa zvanzi zvoni maybe hameno zvakaitika akapenetretwa semwana akabatwa aine 7 years nekukura kwake zvinoita zvichivhara. Ndikati alright nini ndopa ndikabva ndanovhoresa dhoketi noti mwana ainditi mama mukasamira nenyaya dzangu nemi hationani mama ndoda kuti yoti asungiwe. Ndikati alright mwanangu. After 3 months mwananga anzi zvenanga anzi ngase mushonga. After 3 months tabva ndadzokera naye kuchipatara. Ndadzokera naye kuchipatara mwana angobayiwa kawani abva aonekwa ari positive. Ndobva ndati why abva aitwa test abva aonekwa ari positive. Kanzayo nachirema mwananga anoitwa DNA. Abva aitwa DNA mwana zvikanzi ari positive. Doctor ndipo akati mwana ngaatidzokera pamushonga. Adzokera pamushonga kudaro mwana akatombotizwa ari kungotanga kungobuda mhezi kungodidi. Ndopa ndikazonyatsopa ndikataura naye ndopa akaudza mama mufunge gogo vanouya every day vachinditora vanoenda neni kumakuva ndedzisoro pane uyo mukomana zvikanzi mama nhasi taenda nana 2 asi uyu Bilete gogo vataura kuti hatina dzinza naye hamuna dzinza naye hatikwanisi kuenda naye. Hapana kupera 5 days vakabva vatanga kuenda naye Bilete. Ndobva ndatanga kumubvunza pia una kuenda mwana airamba kuti handindi aitoramba ende anga asingatotauri mukomana kuti asi musikana aitaura kuti zvoni uri kunyepa watoenda nhasi uchitodhiraivha tikazodona tikazodii. Kati alright mwana achitaura kuti vana dhudhu vatopiwa malevha mwana ndopakazosvika pakuburitsa pupu ine honye menyu nezvanga dzakafa hombe. Ndomuchikauzva pedzisoro patikabva kwaTetetude zvanga zvatova pandakabva kuchipatara iyo pandikabva kwaTetetude ndakangotanga kungorwara musoro kuti musoro pandikazosvika kumba hapana kana chandaiziva ndakangovata. Takati tisati tasvika kumba takaona vanhu 2 vatikatoona. Taona vanhu vaiva vakangogara pasi vabva vachinja vabva vatochaimbwa hombe dzanga dzakatokura the black usiku. Vanhu vese havana kutaura. Ndakataura ndikata maone here zvandaona. Vanhu vese vachibva vadera. Tichisvika kumba ndakatanga kukinura dhoo ndichipinda mumba ndichigara pasofa ndakanyatsonzwa dombo kuti dombo iri ratopfuura nepadhuze neni handina kuona kana neparikapinda naro. Zvadaro ndichivata mumba ndakangovata zvandisina kana kumbonzwisisa. Mangwana amakuseni ndopandikazoza zvikanzi zvoni munozviziva here kuti zvoni taenda tese sekumakuva gogo makatopesana nawo mukatopana namasaini vakazochinja vakataimbwa mama tatoenda nemiri mukatodya nyama tikasiyirwa apa ndikatoratidzwa. Zvadaro mangwana achona ndopandikavana nyoka ndakaratidzwa panzvimbo pachona patinosiyirwa ndorodhi yatinofamba nayo pamharadzano. Saka ndakatoratidzwa kuti imimi ndasara nemi ndakamira uyu mukomana ndokuenda nagogo vachinovhura guva vachibva vatouya nenyama mukatodya tikatodya tese. Pasina 3 days mwana akavata nenyoka anga akuvata nenyoka akati mama ndatya kuti zvoni ndouye kuzokumotsai ndaita pungu yese mama ndakavata nenyoka hombe.
yakamumonera musoro ichimuita mukadzi ikazoenda mangwana makuseni. Inino pasina 2 days 3 days nyoka yaya ndakabva ndairota yakavata namakoti. Ndairota kudaro ndakamuka saidresere ndakazvimba ndakafushirika maziso asingaoni ndisingaoni. Makoti ndiano anokutonesa makoti mama vaushu hanzvadzi yavo ndiye akazotipo ushinga kuti ari kumusha ikoko. Ndine video yacho paaitorwa naTeresoko Steve achitaura kuti akaona vana vachipinzwa kumazoro pakataura iri munhoroondo yacho achiti akaona amwene wavo vachipinza vana vazukuru vavo ngori paungana 6 vese vazukuru vaipinzwa vese vasina kusimira nenhindreshure vachizoita vachinopfuna chirusero gogogara pakati voburitsa hari vopa vana vachimwa. Mwana ndakazoti hari yachinenge ine ropa uyezve mwana anokataura mai vake kuti ndakamboita mota ndaita mota gogwanza padaisvino gogo vaichingidzira urwa uya ndobva vamutyisa urwa wacho. Makoti uya akuhumwe ari kuno kuepweza ndofunga video yacho handara achiti chinoita kuti muminzi achitaura aitaura kuti zveni patinomwa tii munhu achari parutaura siyataura Makoti paya akationa tichipinda muzvikatagogo zvaunenge waona ndazvigurire pano ukangozvitaura chete kumwe kwese uchafa fira mahara. Uyu makoti yabva anyarara tati kana takuda kumwa tii gogo ineiro uyu tii yacho inenge iri red yaiswa ropa nagogo tati kana vanhu vakuya kumba kwedu tichimwa tii gogo bva titorera tii yedu tese tiri pa6 vabva viga useri kwemabhaketi tobva ndatangodya raisi rega svika vanhu vauye vasvika tisina tisi tii yedu yavigwa useri kwemabhaketi tadya kana vaenda tozobudisa tii yedu tomwa. munhu mupenyera kudao koye urwaye chiri mota mota rangu ranga riri apa uyu gogo achona kanyuchi andiri vaindisvina gogo vanogara navo vachiichingiridzo kudai so vabva vandimwisa ndobva ndati apa ranga rine waiti neropa vabva vandimwisa amenovaiti ndizvo zvinoporesa chii mudumbu here vachindimwisa ndobva yapera kana musina urwa memakuya uyu unenzi ropaka au makuya ropa bva vandimwisa tichingodara pese panondosvina chete. chakandishamisa ndekuti pakatanga kutaura mwana wenyaya achangotanga kuya matiri pasina 3 days takafonera kuti gogo wake wakafonera mai kuti kwanzi zvese zvamuri kuronga zvese ndiri kuzviziva nda kuona kuti munosvika kuchikomana taura itinzwa pane zvimwe here zvazara ndakati ndarota gogo ande wangu wakapfeka zvawaiti ande mobva nditi taenda kwana ano ande zirota ande tichienda kudaro tatiri kukanga kunenge kune mvuroko ande pane pekukurosera patinoenda napo senge tichienda mumakuva ande tavaona vari pamberi pedu ande inini inini nasisi ande ini ndandabereka dhudhu sisi wangu akabereka maiti ande vari uku mapatyaya obvati mangotaura chete kuna mama wenyu kana kuti muna dad venyu ndikukuurayai wangu wakabata banga ande achiti hanzi mangotaura chete una dad venyu kana una mama wenyu ndikukuurayai ande obva disappear tatangoona wapapasita munhu ande tatafamba ande tafamba davo ande
tampa makuva pane karodhi kanodaiswa kanodzika sohanika tapapo hani tataona vapamberi pedu hani vakatanga vati ekutanga vakanditi yanzi munofunudza kuti makangwara mufunudza kuti ndimune masimba kupfuura angu stege obva enda andi mtu atatanga kufamba pamakuva andi pane karodhi kanodaiswa andi obva mpfuura vari apapa andi pamberi pedu ofuti andi obva nini nasista tiri pasaidi sisi wangu ari kusaidi handiti tinoenda soga pane tara inoenda nemota kudai so handi tichienda so handi tichienda kudaro so tasina kutumiwa handi tatichienda tati tingoenda kwatisingazivi handi nakatuma tichienda kudaro obvata vaona vari pamberi pedu tani isi obva vatiza neuku vani obva vawanda vani vari ukuku obva ti sisi obva wangouya obva uya pakati indanda uya pakati ofuti andi vawanda futi vaita mulaini kudai so vatenderera kudai so andi vatenderera kudaro ungangopfeka zvangofanana zvewaiti pane zvewaiti kudaro obva vane zvewaiti kudaro vese vangone mapanga vane mapanga amena kuti mapanga vangova mawanie pane obva tanga kuchinja maziso ania kuita yelo ania vese obva tanga kuchinja maziso ania ngandapepuka ndi chinondishamisa ndechikuti watandapedza sango ngapedza chinondishamisa ndekuti mwana wacho anomboti masikati pawakaenda kumusha kwende kuvhera mai vacho anoti mwana akatanga kuti gogo wauya masikati pamwe pacho vakamboya masikati kumba uku vakabata pamapatya atinawo pane kamupatya aimiri mudikiri angati dzipa sika uyu ndiyakazoona pagirasi ndokumhanya ndokutora mwana ndokutaka kumhanya achihwanda namai vake achiti gogo avo vada kubonga dzipa chi mwana vachitononga vada kuuraya mwana kuchikoro kunoenda vana kuri kuita sei kuchikoro takadaidzwa mwana aiti pavainyora matesti ndopavairohwa vachiti mwana akatachidza maiti andatadza kunyora ndaada kunyora zvimaemu muchirohwa nagogo uyo aiti ika ndada kudya ndairohwa mazino tanga kurwadza achibuda rofa kuchikoro takangoshedzwa nematicha vake mwana achimanifesta achingotaura zvese zvaiitika vachienda kumakuva zvimwe chete zvavanga achitsanangura akangotaura kubva mastatirwa zvaiita kubva pamavamba vachiri kumusha kusvika asvike parizvo hazvisi kukanganisa vainaye here kuenda kuchikoro kuchikoro vakatomboita kameeting vabereki vega vega kana vangopinda muofisi kuti takutotya vana vedu vanogona kutombojoiniswa uyezve mwana anga kuti paanongondiudza pese aimuka akarohwa kurohwa nechitorobi ungochiudza mama wako kuti anezvivanga zvekutorodza takarohwa kwacho zvetorodza kuti mwana anga chirohwa zvechokwadi amasanazvo amene zvichiri kuonekera mazvai munogura asina maturo mazvona mari asi mazvona munogura asina maturo mai akashinga mhepo dzinenge dzangovato dzimwe mhepo musadzinyeperi dzinenge dzitori zvadzo zvamukutobira hazvina basa dzakatogara zvadzo zvinabasa zvamukutobira hazvina basa mhepo idzinodzinyeperao panonogona kuuraiwa morwa mupedza mamagumbeze mese uchisiya nyaya nemusoro iyi saka zvinoita here vamoyo naShumba kuti kubva nhasi nemazuva ari kuteera nemasvondo ari kuteera mumbobatana mumbosiya nyaya dzechihure mise muri vaviri mumbosiya nyaya dzekupopotedzana moona kuti vana venyu vabatsirwa pachivanhu ichokwadi muzotanga ine kuhura ichokwadi nezuro chaichaio
taitotaura zvekutaura kuti mwana akamwa tichionesana izvo zvotakabudza anza imwe chete handiti zvekuti inino ndainzwa kuti kunesana kwanoita nemudzimai inonzi vakatomborotadzira hope avo mai avo vakatanga isati ndarwara vakandotora hope ndichirwara ndobva tanzi taenda kuti tase tinobatsirwa pokauya munhu wechidzimai akati kurwara kukuita murume wako kwese nekushayikwa muri kuita pfuma yenyu zvichiita sezvokukuomerai murume wako kurwara kwari kuita ane chivanhu chiri paari asi kana akagadzirwa zvinhu zvinopera ivo pedza vairota papedza ipapo vakazorota vachivarota chimukadzi chipfupiso chaivadzipa vakatosvika mungani kwako kachinyandadzipa chizviri kuita ini murume wangu. Alright, toda kuti zvamakanzwa zvamakaroterwa ono ndizvozvo iye zvinezvi tosiya dare iri kuna sekuru Shumba vofamba nekukubatsirai pamwe nemhuri yenyu asi sekutaura kwandakaita matare anoda baba naamai vakachena makoti Shumba uri kunzwa matare aya nemishonga iyi inoda baba naamai vakachena ndinongashona ndiri kutaura munenzwisisa hatidi kugara varume vese vari munomo tichipedzerana nguva mangwana muzomuka muchiita zvimwe zvinhu nekuti mese muchitona takadai soka takagarira imimi kuti dare rienderere mberi ndimi kuti dare risaendere mberi ndimi saka takutokumbira tsitsi nerudo kubva kwamuri kuti mubatsirike nesuwo tiri kunoti nenhamo dzedu tanomukunzwa asi nhamo dzinosiyana asi yenyu nhamo tichiisa pachikero iri kurema kukunda dzedu saka muri kuona tagara kudai so kuti miitese batsirike tatombeketada kuenda handiti mazvano saka ndiri kukumbirawo mishonga haidi kupopotedzane mishonga haidi kupinda mubabita handiti ndatendawo ndinoimba kuti vari kuzvinzwa ine ndiri kuzvinzwawo ndinoimba kuti tichapurisa chinhu chimwe chete ndatenda uyezve tigogadzira kuti imba yedu imiro zvakadii zvakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.